Nezvamunopedza kutiza chinyararire kudai sotizoboni tezeta vafarire zvakadai rasa kuchema basa kuti ndarikazvizoreradza kuti asina ona chiri kudaro aburitswa basa anzwa mwedzi mashefu daro oyo angosiyiwa iri mukati aita gridi noita mashefu umweri mwana 13 kana 14 pashift kudai ende kuvika vachisarudza nemazita zvezvitombori tema ndaona mutema wako apa pana bongoziya kunuka koka kare kachuka ndokati manu tema apa vakadzi vanobuda warova nengoto mani handi kuzviona mani inosanisika demasezi warova nengoto ingoto yakudhawira inosanisika mwe mhanga vaisasa anenganga varova nengoto mafana ingoto chisumudzo chaumwato yanzi bharubaru kustabhereza chindo chakwashure kedhadevi apakatoshota 50 cents pamari yako bosi kukugreveyat ndakopesa yanganefana uchapere koda kubanda bhutu ega sandatotensa mani andotensa akotokazi kusilamba kunoku aiwa ama tine mabhesi edu ane mabhesi wobho shamwari kedha timabhesi wobho aswangorwa deme 2 minutes kedha chinja chakazara ona mudara mudara muri andari navake mudara muripo imatamziko kana zvacho zvakaoma kana maendero acho mundara zviri kufadzi
Kuzwa kuti zidombo. Kana muCovid chema zvina kutoitika. Kuzakana nhasuka. COVID ndaitotenza. COVID ndoma takatomwa hwawo wese unoziva. Titoshezo ngotodzitenderere mabhodhoro achitenderere. Azapo Akatoenda naye kabhuwa. wo mamuri mese. Zvakanaka. Ndoba tapedza kubona pesa patachipesa. Mama zingofonera enhamo. Ndakuzwayana. Apedza kuona naye kunawa. Patachikopesa. Nematambudziko mna. Aonekwa. Zvakaoma. Apana kana para. Atoka utokozvigashi. Ndizvozvo. Asi pamwe pacho munhu aratoona kuti ndimwari asiri mwari bhosi kuna mwari kuraketa kanimuziva ari kubiridzira mugemu achitora vanhu zvozongonzi azitoti ndimwari iyo nguva inenge isati yakwana saka tongozvisa kunhu tu mwari tongo kana varivo vaita kuda kwavo asi kana varivo raketa ndavasadaro ndavasadaro airibomla
Obai,